So my teachers decided to go for a liposuction. Let me just read what she posted. Hanzi naye vanhu vakamboitwa liposuction mafats aya anodzokawo here. I once had a lipo essay because of chidumbu, but seems chakudzoka ndakungofuta-futa. I need honest answers. Big boobs, chidumbu. What is this? Ndotoona senge maishushu mazuva ano vane bhodhi yakanaka. Handisi kunyatsoriona dumbu racho, but munhu unozvionera wega kuti panapa handichaita. And then this was a post from yesterday. Nhasi waposta kuti thank you guys for recommending a good doctor for my tummy. I'll be going for a fat reduction again. Zvekuti mimba hapana hapo. Pamwe mapirits ndakuita kunge chimvu. Vanhu vakatanga kurekomenda madoctors avanoziva anonyatsogona. Istaifunga kuti pamwe kwavo kwavakaitwa kuya kuende kwemacelebrities ka takutoita find out izvezvi kuti vari kutoti hapana zvakamboitika paipai iyo lipo yavakaita gore riya. Let me just revisit post yavo yacho yeliposuction kuti vakabhadhira mari. What really happened? Hanzi, I had my liposuction and face peeling for the very first time, and it took me about 50,000 rands the whole process, but trust me, I love the new me and wanna thank my boo Obina for sacrificing for me to achieve what I wanted. Above all, the famous doctor from Harewood Medical Center. Just used to see him on television doing other celebrities like Zodwa, DJ Tira, but I finally got to meet him in person. Thanks to my boo who made it happen. It might be expensive, but it's worth it. Ladies, if you are having issues zemapundu nemafats muchingosekwa kunzi hair Jojo Tengi hair akashata, just run to Harewood Medical Center and you thank me later. Ma celebrities ndopa munozoona kuti vanonyepa vanhu ivava. Obina akazotanga kubuda kuti aiwa maititi vakatengesa benzi yavo here kuzviita zvinhu zvese. Iye aitodyawo maititi mari, ndozvaakataura. Akati haana kana sendi raakabvisa ipapo. Tichitaura zvedu zveface skin yamaititi yatozotanga kunaka nefeli glow izvezvi. Kudhara kwese kwavari kutaura uku zvekuti thanks my boo my what skin yavo hainombonakiswa nekuHarewood kwavakaenda, kana iyo liposuction yacho iyo haina kushanda. But takango-influencwa tikati sezvo kuchena ma-celebrities zvinhu zvakaita zvakanaka. But anyway, what I can tell you about this surgeries is lifestyle needs to change. Ukangoramba uchingodyawo sadza unongodzokera futi kusquare one ndokwaunodzokera. And then someone commented papost yamaititi kuti vada kuitwa lipo. Hanzi musazoita kunge vaya kamami. Zvikanzi no just dumbu kwete maribs. Ndi Madam Boss vari kutaurwa panapa. Ini ndasingatozototi vanhu vanotozvidawo zvekutobvisa kamatumbu nechi after everything zvinotukwa naMadam Boss. Vanhu vanotuka Madam Boss zvikatonzi Beyonce wekutemu zvese vakapiwa mazita 100. Tingatozototi vamwe vanhu vanenge vatori inspired nezvinhu zvacho. I don't know hango if maititi is that bad. Dai vati vada kunoitwa zvavo BBL probably ndo zvataitongoti ngavanoitwe zvavo zvimwe zviri kuitwa nevamwe vatiri kuona ana Jake vakanoiswa and then maijuju ezvo vakanoiswa. So I think kuti amen zvedumbu regai tione kuti zvinobuda sei zvinonyatsovafita here. I don't know about that, but all the best. Chimwe chandikaona hangu ndechekuti vanhu tinenge tisina mari ndosaka tichizoshoropodza, tinenge tichitodawo mupfuge, but mari homwe panoti homwe apa ndo panonetsa. Asi zvinhu zvese zviri kutonyatsozviona kuti zvinenge zvakatangira kubleach. Madam Boss vakatukwa nyaya yekubleacha, tikazoona vamwe vakutozoteedzera kubleacha kwacho apa zvino yalipo ndo yava kuti vada kuita futi zvinhu zvacho. Iye wacho tarisa aimbonzi chiuno kunge zingizi. Handimuri kutonzwa kuti hanzi vakabviswa mbavhu. Ini ndinongoti as long munhu achishandisa mari yake, chero akada kuteedzera Beyonce, chero akada kuteedzera Nicki, munhu ngaaite zvaanoda. Chisingangodiwe ndechekuita nemari yekukumbira kana yekuba. Munhu kana achizvishandira kudai so ngaaite. Let me just finish off nema comments evanhu vekusnake family. Hanzi panapa, Tyra will always be your boss. Wati wakuda kunoitwei? Wakambonoiswa magaro paya mazuva Obina kuSouth Africa zvikasabuda. Nhasi wakuda kunobiswawo futi mafuta zvawaimuseka one. Mukunzwa nyaya dzacho. Hanzi Cat family honai mama venyu vanotozvidawo zvekuiswa magaro izvi. Manje nebhonzo ramai venyu rinenge kahard mashona harinzwi reJackson. Remember makambozvizama muna 2007 and 60,000 rands ikaenda. Stoboloswe ari kutaura hanzi ko vanotozvidawo. Hanzi ko Inga Maiseka Tyra kuti akachekwa nyama achibviswa dumbu, nhasi maakuda kunobviswa mafuta epadumbu. Inga zvinhu zvinosanduka. She always aspired to be Tyra. Dai aingoteedzera akanyarara asingamutuke, manje kachibva ikoko kanobva kanowedzera matako futi
kwafinance kanotanga futi noise. Anyway, zvamanje mafans ngatigadzire tumadhiri twekunorohwa homwe tiisei mai vedu magaro tovabvisisa mbabvu. Last time makasekerwa taite magaro. I felt bad. Uye hasitombo Cat family zvaari kutaura ari kuda kutongowanawo zvake clout. Anyway, ndo summary yacho yevanhu zvavari kutaura vekusnake family kuti ko vanotomadawo magaro acho zvinhu zvacho. So I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi.